muri Zimbabwe kondiana aiziva kuti nyaya yekuuya kwapresident Ramaphosa muZimbabwe ichakora muto zvakadai so. Pakaipa. Muri Zimbabwe takavaona president Ramaphosa vakauya like 2-3 days ago Mnangagwa ndokuvharira Chiwenga pashe ndokuvharira Mohadi pashe. Saka isusu kwatiri taingoti it's a business trip or whatever, but manje information iri kubuda right now is so serious. Iri kutaridza kuti that trip muri Zimbabwe was a real serious democratic move yakaitwa paya because nyaya yeCAB 3 yakagarirwa pasi neSADC yose according to information iri kubuda kuti behind closed doors SADC yakagara pasi ndobva yaongorora nyaya yeZimbabwe ikabva yaona kuti zviri kuitwa naMnangagwa right now there is a very good chance yekuti pachaitika real serious instability muZimbabwe inokonzeresa kubuda kwevanhu vachipinda mune dzimwe nyika. Hani muri paona. So vakatuma mukuru weSADC right now anova Ramaphosa kunzi iwo chinda unogara pasi nevanhu ava mutaure. So mukomana paakauya paya Ramaphosa zviri kunzi aida kutaura naMnangagwa, waida kupinda murumu naMnangagwa, murumu imomo also muwanikwa muna Chiwenga naKembo Mohadi vose vonyatsokutaura panyaya yeCAB 3 nemapossibilities enoise mvongabvonga aripo right now. Right, muri Zimbabwe inzwai. Handi muri kuona isusu takaseculator tichitaura about the sermon yaChiwenga Yaya. Sermon yaChiwenga Yaya itaura about King Hezekiah. King Hezekiah vanova vakutonzi in fact ndiwe mubhaibheri handiti but iko zvino zvinangabwa akutonzi King Hezekiah ruzhinji rwakutomuti King Hezekiah. Sekungonyogwa kwakaitwa nyaya yezvigananda naChiwenga. Same thing zviri kuitika but muri Zimbabwe manje toda kunyatsokupinda somewhere pekuti I know kuti maZimbabweans pane pamene musina kunyatsokunzwisisa. So that sermon iya iri kunzi yakanotenderera also inside the SADC chambers. SADC ndobva yanyatsokunzwa zvaita kubva naChiwenga paya because muri Zimbabwe handizoti memuchijengwa papine information but Chiwenga paya wakapromisa direct kuti iye uchasunga Mnangagwa. In fact, it's not direct but makazvinzwa hanzi King Hezekiah vakakumbira makore ndobva vawedzegwa makore 15 asi vakazomapedza vari mujere. So that sermon yakatogwa iri kunzi yakatogwa neSADC ndobva yaona senge directly Chiwenga ari kupromisa kusunga Mnangagwa. But sezvamunoziva Mnangagwa is not a useless man, he's a very powerful man. Zvirava kuti by the time Chiwenga yaanozogona kuti asunge Mnangagwa panogona kunge paitika mhirizhonga inohlisa because Mnangagwa still has got a lot of backing and his backing he might be buying it nemari but he has got some, according to some analysts, serious backing yekuti also they won't just go down like that. And at the same time because SADC nguva yose yaigaya kuti imbonzwai muri Zimbabwe the international community SADC yaiongorora nyaya yemuZimbabwe ichigaya kuti you know what, Chiwenga at this point might actually not have enough power to fight Mnangagwa. In that case, that means at the end of the day Chiwenga unongoramba ari vice president, Mnangagwa owedzera makore ake otonga kusvika 2030 ka 2033 yakubuda iko zvino izvi, and then there will be peace in Zimbabwe. And that's the first thing. People, even other countries, they want stability in other countries. That's the first thing. Even Chinzwai hamusi kubudirira economically sezvamuri kuda ndiri. But if there is peace in the sense yekuti there is no war in Zimbabwe, at that point SADC wouldn't be worried zvikuru. But pavakazoona kuti actually vaifunga kuti Chiwenga is just going to be defeated because nguva yese vaiongorora Chiwenga vachiona kuti he haven't said anything zvirava kuti ari kubvuma defeat. Muri babata. But pavazoona kuti Chiwenga seems like haasi kubvuma defeat nenyaya yesemoni yakaita neSunday yaya akwete Sunday imwe iya yaSunday yaya ndo pavazopindira vakati vakomana apa pakufanira kuitwa action, otherwise muZimbabwe inoita makakatano takatarira, moita bongozozo muZimbabwe takatarira. So Ramaphosa wauya kuya waendro naye kuPrickep Farm changa chidiwa paya zvonzi wanga achida kutaura nevakomana vose vari pamwe chete inside rooms oacta se mediator zvaitwa nana Thabo Mbeki back then kamuchirangarira. But zviri kunzi Mnangagwa rather than kuti iye because most achonzi diplomacy hakusi because Ramaphosa haana power rekumanikidza Mnangagwa kuita zvinhu zvasingadi. Muri kupamuzwisisa? Imwe neimwe nyika ine sovereignty yekuti izvitonge kuzere. Zvichira kuti hakuna nyika yemuSADC munomu inogona kuforsa Zimbabwe kuti aiwa hamungaiti zveparliamentary system, hamungaturambidza vanhu kuvhota, mungati sei. Vanoita it's a sovereign state, inoita zvainoda. So Ramaphosa anenge achigwa nokutaurirana naMnangagwa kwete kumuforsa.
muri kubata right muri Zimbabwe. Kana mabata ipapapa zvakanaka, regai tichienda kumberi munyatso kunzwisisa kuti makakatano awa chii chakazoitika. So zviri kunzi Ramaphosa anga akatotaura naMnangagwa kuti no inini ndikumbura kuti tizotaura neMose nanaChiwenga nanachii, but Mnangagwa ndokuvharira vanaChiwenga pazhe. The whole time Ramaphosa yanga ari muZimbabwe hapana, haana kugona kusangana nanaChiwenga pamwe chete naMnangagwa kuti vapinde murumu vataure vese vari 3 kana kuti vari 4 and then vogadzirisa, they squash the beef. Hani muri kunzwisisa? So zvadaro manje Ramaphosa wakasvika pakudzokera kunyika kwavo. Adzokera kudaro manje vakomana zviri kunzi as of right now tichitaura kudai so pane mamilitary generals kana maretired generals nanaChiwenga vose who have sent a message, a statement to Ramaphosa vachiti why iwewe, why do you legitimize Cab 3? Muri panzwisisa? Why wauya munyika iyoyo and then only spoke to vari kupusha amendment bill number 3? Because reason why vakomana vasenda that statement is because at the same time vakomana ava, because munofanira kunzwa kuti pane matalks ari kuitwa on a SADC level according to information iripo. So these talks are kuitwa on a SADC level. Vanenge vachitaura nanaChiwenga always vachivaudza, because Chiwenga right now is seen as like he is the boss weMilitary muZimbabwe, kana kuti boss wefaction iri dangerous. Because remember on a political level Chiwenga unozikamwa semunhu akatungamirira a coup muna 2017. So on a political level or on a regional political level Chiwenga is a dangerous man. Handisi kunzwisisa mukundinzwisisere. Chiwenga anoonekwa as if he is a threat to peace muZimbabwe on a regional level, because right now mufanira kunzwisisa muri yeZimbabwe kuti reason Mnangagwa angaita kuti angadai akadzinga Chiwenga kudhara, but the only reason why Chiwenga asati adzingwa is because even up to now Chiwenga still hold that influence in the Zimbabwean, in ZANU-PF and the military establishment. Hakuna munhu anoti ari mutevedzeri wemunhu ende achiziva kuti munhu andiri kutevedzera ndiri mutevedzeri wake ndipresident ndiri vice president ane simba kundipfuura handiti, and then obva wanoiparidzawo uchiti kwa hey king ezeka, because that thing muri Zimbabwe it's not a joke. Chinhu chacho chachiri kupromisa kuti ndokukanda mujere, and ukaonawo uri vice president uchipromisa boss vako, kana kuti uri pabasa uchipromisa boss vako kuti ndogona kuzvipedza zvamuri kuita izvi, zvirura kuti zveshuwa wakunyatsokuziva kuti pawakatsika iwewe pa solid ground harisizi nyika wakatotsika somewhere zvemashuwa. Muri babata reburi yeZimbabwe. So right now vakomana vari kunzi vapinzira kastatement vachitaura naRamaphosa kuti why did you legitimize this, you said you were going to come and try to fix this, so what happened? Because right now vakomana vari kublame Ramaphosa senge if Ramaphosa pachake wakatotengwawo. Because this thing it's a regional, it's a Nyaya SADC pachayo. So kana mukuru weSADC parizvino achipinda muZimbabwe ari kutarisirwa kuti aite represent SADC handiti, but iye rather zviri kutaridza kuti boys vakomana vaya vana Mnangagwa even nezvigananda vana Wikino vangana vaya iboys rokuti rine marefu, they are running ma state resources right now, they are running ma state mines. Ukaonza uchitagwa zvelithium paya mabilion and mabilion haisi mari yekutamba. Ramaphosa pachake ukamutarisa kuti iye total network yake mari vamwe vanokudza zvori kwanzi Ramaphosa is around, in fact about 3-4-5 years ago vaitaura zvoti he is around 350 million kwete US dollars rands. So kana ukazochinja ka 350 million rands ukaisa kumadollars unoona kuti is just a couple millions of dollars and haisi mari refu stereke. And then toziva kuti maybe iko zvine our president, of course maybe he have taken advantage yechiposition chekuva president and maybe wakaluta akaita sei, but uchitarisa nyaya South Africa inokuteverera, in fact uchatobva pachigaro and unoziva kuti ndobva pachigaro, so hauzobi zvekudaro andoiza because ngoiziva kuti ndichibva panapa tasai Zuma wakatombopedza nguva ari mujereka. Do you remember pakazoitwa mademonstration pakazodinzi paipa Zuma anga akatovharirwa ari museo. Zvirava kuti that same thing zvogona kuitika kuna Ramaphosa. And remember nyaya yepalapala yaibatirwa mari kufamba kwake yanga richi $4 million in cash, handimaona. So Ramaphosa
ende ari kubva muna 2029 Ramaphosa ka ende anoziva kuti nyaya iya inogona kumutsiridzwa poitwa ma-investigations otozosungwawo ende zuma kuSouth Africa kuanga nemazulu ake mazulu ndo akabatsira kuti nyaya yazuma isanyanya kuita serious vakamhanya vakatanga kuluta mashopu vachita sei anyway but Ramaphosa haasi muzulu ende vanhu vekunala Limpopo kuti uzofunga kuti vanhu kulana Limpopo vangagwisa vachiti kwanzi budisa Ramaphosa vashoma handi havana kuwanda semazulu animaiza so ma1 so Ramaphosa zviri kunzi he might have used ma-offers aari kupiwa nana Mnangagwa as a way to secure his wealth because uri kuzviziva kuti achibuda pachigaro muSouth Africa anogona kuinvestigatwa neimwe nzira mubaona so ari kuzama kuda kuuya osecure ovanza mari dzake muZimbabwe kauri utenga mamaini muZimbabwe kuita kuti arambe ane mari mhuri yake sasara ichitambura kauchinzi azosungwa kuti aita sei so zviri kunzi mukomana anga achifanira kufambira nyaya yeSADC anga achifanira kufambira nyaya yekuzostabiliza Zimbabwe but rather mukomana akachinja mission ndobva aita personal economic on a personal level I mean ma-allegations ndo zviri kunzi as a matter of fact ndo zviri kunzi zviri mustatement raissuwa nema-retired general akamirira Chiwenga muri pabata ndo riri kunzi harina kuissuwa rasubmitwa back to the South African president's office kuna Ramaphosa nenyaya iyoyoyo muri yeZimbabwe so hatisi kunyatsokunzwisisa kuti zvichapera sei but muri kungonzwa imi makakatano acho kuti akamira sei so garai pano pamuzinda wevanhu muri yeZimbabwe tichange tichikupai ma-updates as soon as new information comes in I think vamwe wenyu mazviona zvinhu izvi around the internet zvichitenderera this might not be your first news update but motiziva share this video nemamwe hundreds of thousands maZimbabweans akakosha anofanira kunzwa zvinhu zvakakosha kudai so stay tuned stay blessed